Kwazai vateereri veSly Media TV, zita ndinoitwa Daniel Kacheri. Tiri kuramba tichidzifambira dzamadzibaba Ishmael idzi dziri kurira mumastreets. Zuva nhasi tiri kuMount Pleasant apo patiri kutaura naMukoma admire Muwati vanova munin'ina with the late Professor Muwati ava vakashayikira kuLily Farm yamadzibaba Ishmael. Vari kunyunyuta kuti hama dzavo nemhuri yavo vari kufungidzira kuti mukoma wavo Professor Muwati vanenge vakavigwa vari vapenyu mushure mekupondwa vachizama kubuda muchitendero chamadzibaba Ishmael. Ngativanzwei vachitaura. Ndinonzi admire Muwati. Professor aitai Muwati akanga ari mukoma wangu. Takazarwa tiri vakomana 5. Mukukura kwedu takakura tiri vanhu vamwe chete tatingasiyani. Vachizotanga kuita chikoro chavo paUniversity of Zimbabwe. Vachiita digiri ravo rekutanga rechipiri. Vachizoita doctorate. Vachipedza ipapo ndipo vakabva vangoti semunhu anoda kutsvaga ucheche kupinda kwakuenda kuJohn Masowe shanu yaitungamirirwa navainzi baba Nehemia vekubudiro 2. Vari kubudiro 2 takanamata baba Nehemia ndokuzoshayikawo nekuda kwaMwari. Vashayika kwakazotanga kutungamirirwa nevainzi baba Ishmael chokurongerwa. Vachitungamira kudaro takanamata mushure mekunge vazozivisa zvekuti mweya wakanga wavaudza kuti vachiregedzisa vanhu zvikoro, vanhu varege mabasa. Ndopandakatanga kuona kuti pfungwa iyi haisiri yemweya mutsvene, yaapfungwa yemunhu yaari kuzvirongera pachake iye. Ndokubva ndati izvi handichazvikwanisi, ndokubva ndabuda. Vamwe vemhuri zvakare ndobva havana kufadzwa nepfungwa iyoyi. Mukoma vakaramba variko vachinamata zvakadaro, asi chakazonetsa manje ndechekuti Ishmael akazotanga kuti rambai hama, kana wakaroora mudzimai asiri mhandara musiye, nekuti zvino nguva yatave yanguva yekuti tigozoenda kuKenani. Saka akazama nepaanogona kuda kubata njere dzevanhu kuti vanhu vasazive kuti ndizvipi zviri kuitika. Ndokubva abva ipapo akazonetsana nemapurisa. Anetsana nemapurisa ndokubva nzvimbo yebudiriro akadzokera kumusha kwaMurehwa kwakuzobatwa nevemutemo. Vachimubata ndokubva vamusunga achizobuda mutorongo akambogara shoma kwaMurehwa. Ndokubva paita hama dzake dzavainamata nawo dzakawana maplots kunzvimbo yeNyabhira inonzi Lily Farm. KuLily Farm ikoko vakatanga kuita zvekunamata, vachinamata vachiti ndo Kenani yedu, vachichengeta zvipfuyo, vachiita maprojects akasiyana siyana. Mukunge murume uyu apindwa nepfungwa yatingati yechitororo Ishmael chokurongerwa, akatanga kuti wese anomupandukira aurayiwe, nekuti pekutanga akati iye zvino nguva yavepo yave nguva yekuenda kuKenani. Saka Mwari wemukadzi wako murume wako, Mwari wemurume ndini, saka ndiye anga achinzi ndiye Mwari panguva yese yanga achigara ikoko. Mukugaragara mukoma ndaitaura nawo panhare vachindiudza kuti zvakamira sei, asi akazenge achinyebera vanhu vake achiti ndokwanisa kutsipika ngozi. Pakuti ndogona kutsipika ngozi pakandinetsa kuti munhu mutema chai angatsipike ngozi, hakuna zvakadaro. Achifamba achidaro anzi kuuraya vanhu kwavakaita kwakazenge kwakunyanya, zvekuti mukoma wakazoti maurayirwo akuti vanhu aya hasiri zvaMwari. Mukunge vakuda kubuda anzi vakaita mutauro nevarume vanosanganisa vana James Gwenzi nana Develop Katsande, right hand man aIshmael. Ndokubva vaita mutsimba pakutaurirana. Ndobva kwazonzi kwakaita dare ari manheru. Dare raitwa zviri kunzi Mukoma vakarohwa netsvimbo dzekuMasowe. Semunhu akanga akasimba vakarohwa netsvimbo vakadonha nevarume vakanga vakawanda vakasimba vanosanganisira vana James ivavo. Vadonha kudaro zviri kunzi pane vakamuka zvakare vakuda kutiza vakazotemwa nedombo neanonzi James mumusoro, ndokubva vadonha pasi kwakuzomwiswa poison. Vamwiswa poison, varume ava vaona kuti munhu akanga vauraya is a high profile man. Vakafunga kuti vangaite zano ripi kuti nyaya vaibude. Mangwanani zviri kunzi vakaronga kunovaviga. Mukati mevanhu vekwaIshmael kune vanhuwo vaifarira itai panyama. Vakabva vaisa nyaya mumedia, takazoona magroups uchinzi itai yashayika. Ini semunhu aiziva nhoroondo yaIshmael kuti munhu anouraya vanhu, ndakabva ndangoti kuvanin'ina vangu neMukoma, uyai timhanye ikoko tinoona. Takabva vakauya vachinditora pabasa pangu pandinoshanda
ndokubva tadzika kuNyabhira. Kubva tasvika papolice station yeNyabhira takamboti delay soma ndofunga kwemaawa 3 tichisimuka ipapo takabatsirwa nemapurisa tikapinda muLily Farm. Asi nzvimbo iyoyo zvainoita manje hakuna munhu wekuti chero ukabvunza anoti handina zita handambozvarwa, chese chaanobvunza hachizivi, munhu wese unobvunza asati ambomuona. Saka zvakatitorera nguva yakareba inokwanisa kuita 35 to 40 minutes tichitsvaga pakanga paine munhu tiri mufamu imomo tichishayiwa. Takazosangana nemumwe mukomana akanga ari pane imwe famu, ndokubva ataura achiti pane munhu andoona ari kuvigwa handei ipapo. Ndokubva tafamba tikasvika tikaona pachitopedzera kufutsirwa. Pachipedza kufutsirwa munhu aiadhiresa ndiIshmael, takamuziva. Ishmael achingoona mota ichisvika akabva aita kunge agara pasi ndokubva ashayika. Achishayika nguva iyoyo pakabva pauya varume vakanga vakawanda kumotikari kwatatiri, ndokubva vasvika vakati ko muri kudei? Tikati tauya kuzoona mukoma wedu ari kunzi akashayika hanzi ari kuvigwa. Ndokubva vati ivo hakuna munhu akashayika akadaro, anonzi ani? Tikati anonzi itai Muwati. Hanzi kwete hakuna munhu anonzi itai Muwati akashayika. Ndobva tati aiwa pakanaka zvamataura. Ndobva taona mumwe mukomana anoitwa Standrek ndokuti ndobva tamuridza kuti uya pano. Ndobva asvika ati ko Standrek titaure kuti itai ari kupi? Hanzi itai akashayika akarwara nemusoro zve2 days. Ndobva azoshayika. Ndobva tati aiwa zvakanaka zvamataura hapana chakaipa. Ndokubva tati isi chiregai tidzokere kuvakuru vedu tinovaudza zvamataura kuti mukoma wedu vakashayika nemusoro. Ndobva tadzokera ndobva tasvogara pasi ndobva taita restrategize. Tati aiwa zvatingaiti panapa kana varume vachiti munhu akafa nemusoro nemagwinyiro akanga aita murume uyu, chiregai tidzokere kumapurisa aya tinopiwa tsamba yekuti timufukunure. Ndokubva tasvika paNyabhira. Tsamba iyi yakambotora nguva kuti ibude nekuti zvaingotendererwa. Takaita mazuva anenge 2 kuti tipiwe tsamba inyorwe papo tiende kuNorton. Takabva taenda kuNorton kudistrict yeNyabhira. Ndobva tasvika paNorton police station tikareferwa kwaMurombedzi. Tikaenda kwaMurombedzi tikaenda kuChinoi tikadzorerwa kwaDispo zvakare tikadzorerwa muMurombedzi. Murombedzi ikatidzora zvakare kuNorton isame day iri. Ndobva tasvika tikanzonyorerwa tsamba zvakanaka. Ndobva yazonyorwa ikastembwa naDispo wepaNorton panguva that was June 2022. Ndobva tadzokera kuChinoi. Ndobva tanobatsirwa nachaplain wekuChinoi nekuti vakuru vekuChinoi vakanga vasipo vekudistrict. Ndobva tabatsirwa nachaplain. Ndobva tauya tikafukunura mukoma wedu. Tamufukunura panguva yekuti takadzoka tikasvika kupolice station. Ndobva tapiwa mapurisa asi mukuru wepamapurisa ipapa akanga amboramba kuenda. Ndobva tamuti hatina kwatingaendewo sipo nekuti iwe ndiwo mukuru pano, vanhu vaunozvambirawo ndiye kuuraya vanhu. Ndokubva tasimuka paya. Ndokubva taenda tikasvika tikanofukunura mukoma wedu. Tichimufukunura chinhu chakatinyanya kutishamisa zvinhu zvatakaona zviri muguva maakanga ari iye achinzi akanga afa nemusoro. Makanga muine tsono 2 dzemajekiseni, makanga mune reza, makanga mune vhu raririmo nedhishi ranga rine ropa nehembe dziri kuratidza kuti akarohwa akapfeka hembe idzodzo dzakanga dzakasokwa neropa, sanganisira t-shirt yanga yakanzi University of Zimbabwe 2016 neshoti rake rikazvezvo zvakanga zvakazara ropa zvazvo anga akazviswa kumusoro. Zvadaro takamufukunura takamutora kubva ipapo. Ndobva ndaenda nekupari akanorora kupari akazonzi postmortem iri Monday. Ndobva taenda naye postmortem Monday. Saka tangoita zvekurumidza sevanhu vakanga vashanda svondo rese kuti vafukunure mukoma wavo. Ndokubva tamutora kubva kupari bva tanomuradzika kumusha kwedu kuMhondoro ngezi kunonzi kwaPonombiri kwaMuwati maPA village. Ndobva tanosvika kuya ndobva tamuradzika sevanhu vakanga neta ndobva ndobva tamboti zororei. Tikati asika toda kuziva isusu kuti postmortem report yakamira sei, munhu akashayika nei. Tadzoka paya tikazotanga kufonera officer in charge wekuNyabhira. Waiti ukamufonera dzimwe nguva omboti ndiri busy ndozotaura nemi, dzimwe nguva wakamufonera oti haisati yabuda, dzimwe nguva wakamufonera oti basa remapurisa rakapera. Saka nawe yakanga ramba chingoti tendera mumusoro medu zvichitinetsa kuti ko chii chiri kuitika pakuti postmortem report iri kunonoka kubuda. Tagara tangoramba tichingoisa maefforts pasina chiri kubuda. Ndingangoti last week I think this week after 2 years tichifambira nawo ye-postmortem report ndo patakazosvika kuNyabhira kwane officer in charge Munyowani. Murume ndinomutenda zvakanyanya, anga ine rudo rwaMwari, akatibata zvakanaka, akatitsanangurira zvese zvinoitika ndokutiratidza postmortem report kekutanga after 2 years since June 2022 achitiratidza ipapo. Ndokubva taiona akatitsanangurira zvakaitika, akatitsanangurira akati hongu report yekutanga yakabuda asi iri kuratidza kuti ine matraces
pesticide nekuti doctor akanyora kuti muura make I think nemumapapu mune ma traces mune green substance inoratidza kuti mune insecticide ndokubva taratidzwa ndokubva tamubvunza kuti alright inini Mukoma asati ashayika ainyanya kutaura neni kunyati bvonzi ainyanya kuwirirana saka ainditi inini aigara achinitaura neni pafoni achiba munini ndakatenga haisi yamaida rori saka izinotogona kuuya ndoya ndokuratidzai ndobva ndakapedzera kutaura naye akandiudza kuti anga ine mombe 30 asi 27 anga ari matsiru akati ndandine chigayo akati ndine fish pond plus plot randinaro iri ndine aisuzu yeredhi yandikatengera Ishmael. Sorry, wakatengera madzibaba Ishmael mota Mukoma wenyu? Hongu vakavatengera mota vakati mukuru wedu awane chekufambisa uye hachisi choga chaakaitirwa nguva yakanga ari mutorongo vabereki vake vese vaichengetwa naprofesa semunhu airemekedza mukuru wake wesangano. Imimi seveukama arrangement maionawo sei semunhu amaiziva kuti akasara kuti makabva maona zvakanga zvaakuitika muchitendero ichi semhuri makanzwawo sei pakadai? Takabatikana asi takangoti isu semunhu anoda chitendero chake hatikwanisi kumudzivisa asi nyangwe ari mupenyu zvake hapana chakaipa chatingashore ichi chataingoda nje kuti munhu ararame achiita zvinhu zvake asi panhau yekuzourayiwa iyi ndo yakazoti kachikamadza kuti kana vanhu vachinamata chitendero chikapinda mukuurayana hachisiri chitendero tingati zvava zvemarituals kana kuti yatocautism. Nemwe nzira tikuona kuti Mukoma wenyu vakunzi vakaurayirwa kuti vanga kuita sekuti vapanduka vanga vasingachatenderani namadzibaba Ishmael saka nekuda kwekudaro mutongo wakapiwa ndewekuti beta tiuraye munhu nekuti pamwe anogona kuzonofukunura zvimwe zvinhu zvakaipa zvaitika muchitendero ichi. Hongu Mukoma wangu zvavaita vaiti semunhu akanga akafunda zvemashuwa nguva zhinji vanga vasingagari kufamba vaipinda mutauni vachiita maconsultancies vaibata mabhizinesi anga akasiyana siyana saka nguva shoma ndiyo vakangaurwa saka pavakazoona kuti maurero akuitwa vanhu haasinei naMwari vakafunga zvekusiya saka semunhu akanga ari civilized vakafunga kuvaudza zviri formal kuti ndaakusiya izvo zvavasina kufarira kuti munhu yakasiya nyaya dzedu dzafumurwa saka tinopedzera tamaoko emapurisa. Ndanzwa muchiti Mukoma wenyu vakavatengera Isuzu uye vakachengeta vabereki ndezvipi zvimwe zvavakaitira madzibaba Ishmael zvakare zvamuchiri kurangarira? Madzibaba Ishmael vaichengetwa kunge murungu zvaisanganisira kutengerwa chikafu kubhadharirwa marentals kuendeserwa chikafu kuvabereki vavo uye kutengerwa nemombe chaidzo. Mungaita idea kuti vanga vakatengerwa mombe dzakawanda sei? Ndicharangarira asi mukunzwa vakanzi vakanga vatengerwa mombe Mukoma wangu semunhu anga asinganyanyi kutaura stereke aingoita zvinhu zvake muchinyararire. Seveukama tinoziva kuti profesa sezvamataura vava vane upfumi hwavo hwakati hwamareva ende inhaka iyi makambotora matanho api kuti muedze kupiwa nhaka yeMukoma wenyu akatisiya? Zvatikaita isusu takambozama kufamba neofisa incharge akanga ari kunyabhira iyeye asi zvairatidza kuti vanga vasina kusununguka kutibatsira asi isusu takazotoona kuti mukupinda kwaita ofisa incharge munyowani uyu akatipa dama rakanaka akati kana iriyo nyaya yenyu hapana dambudziko munouya tobatsirana todedza munhu wacho anga akamira semunhu aizoti muukama naitai anoitwa estandrek anouya onokuratidzai upfumi hweMukoma wenyu. Ndimbokudzasira mashure mchana ndadza muchiti imimi maimbovawo muchitendero ichi asi ndofunga ndo pavanga vachiri kuitira kubudiriro asi makazosiya ringava riri gore ripi uye masiya kudaro manga muchitaura zvekuti vanenge vakuraiwa vanhu vachiramidzwa kuenda chikoro semhuri makazvitorawo sei especially panyaya yekuuraiwa kwevanhu? Tinoziva kuti hapana munhu anobvumidzwa kutora upenyu hwemunhu ende nyaya dzakadaro dzinoripotwa kumapurisa. Pane maripots here akamboenda kumapurisa? Panguva yekuuraiwa kwevanhu maripots atingati pana asinaenda kumapurisa nekuti nyaya zhinji dzairipoterwa kunyabhira asi iyi nhau iyi yakatanga I think 2012 pakuti mukomana uyu akangopanduka akangoti tiri kunzi Kenani yakusvika saka hatigadzirirei tichabva kunzvimbo ino mutengese dzimba mutengese mibhedha mutengese maproperties ese
kune nzvimbo kwatichanogara tikamirira Canaan tichazoenda kudenga tichifamba netsoka. Zvinhu zvainzi mutengese izvi mari dzacho dzaienda kupi? Dzaienda kuKenani here kana kuti munhu nemunhu aizvichengetera mari yemudziyo kana kuti imba yanenge atengesa? Panguva iyi ini ndakanga ndabva pane chinhambo, asi vainzi vaitengesa zvinhu zvavo. Mari iyi yaizonzi yaibatwa naMwari. Mwari ndiye anochengeta mari achichengetedza vamwe vake, musanganisira kuvatengera chikafu nezvimwe zvakasiyana siyana. Mwari uya muri kureva ndiMadzibaba Ishmael? Hongu, nekuti ndiye anonzi Mwari nanhasi nevanomutevera. Saka seveukama imimi pamakaona mukoma wenyu achiti inini ndakumbofamba nechitendero ichi ndiyo chandiri kuda, hamuna mbozama here kumbomudzora kuti mukoma zvinhu zvapanduka izvi? Mukunge tagara pasi semhuri kuti tinzwe kuti tingafambise gwara sei kudzora mukoma wedu kubva pane chakaipa chakanga chapinda muropa rake ichi, takaronga semhuri. Asi patakamboenda kwaMurewa kwaaigara takasvika tinzi havachisikwa hamene kwavakaenda. Saka mukutsvaga ruferefeto takazonzwa kuti vari kugara kunzvimbo inonzi Nyabhira panonzi paLily Farm. Saka semhuri takarangana tikati nenguva yakati tichazosumuka semhuri tinotsvaga mukomana kuti tigare naye pasi titaure kuti chii chanetsa. Munguva yati kuronga izvozvo ndopa tikazonzwa dambudziko richitiwira. Alright. Asi ukama hwenyu naprofesa hwakaramba hwakasimba here kubva pawakazvipira kuti ndakumboenda kunogara kuKenani? Zvakaitika ndezvekuti profesa munhu akanga asinganyanyi kutaura zvaiita, asi zvavaita nguva iyi vakubva vaiti ukangomufonera kuti mukoma ndaukuonai, vongoti pakaipa ndichakufonera, pakaipa ndichakufonera. Saka taita dzanzwisa kuti pakaipa sei, asi mukunge takuzobvunza zvainzi Mwari anova ndiye Ishmael chokurongerwa anga asingabvumiri kuti vateveri vake vataura nehama dzake. Nditi wainzi chichigara waramba hama, gara waramba vabereki, gara waramba chero ani zvake, munhu wako hama yako iripo, ndini nevateveri vedu varimo musangano rino. Ivo profesa vanga vakaroora here, vanga vane mudzimai kana kuti madzimai mangani, uye madzimai kana kuti mudzimai uyu vakaenda naye here muKenani? Chekutanga profesa Kenani chitanga zvinoitika pamusoro weshoma zvinoitika pana Ishmael. Ishmael akaona kuti mudzimai wako waunaye akangwara, anokwanisa kuonera zvaroda kuita zvakaipa, anomuti mudzimai wako haasi kudiwa naMwari. Saka mudzimai wekutanga vakasiyana naye, wechipiri zvakare vakasiyana naye nekungwara kwakare. Saka profesa pavakazorora mudzimai wechitatu wavakanga vagara naye, zvinonzi mudzimai akaonera zvakare zvaitwa naIshmael. Ishmael zvakare akati kwete, madzimai ako ese haasi kudiwa naMwari. Saka mukunge vakuzogara kuNyabhira hatina mudzimai wataiziva akanga aripo. Asi sevanhu tinoziva kuti munhu wese ndewaMwari, kunyange vatadzi chaivo vanenge vachingodiwa naMwari. Ko Ishmael apa pane tsanangudzo dzaipa here kuti uyu haasi kudiwa naMwari nekuti adai? Mune zvamukaziva maererano nenyaya iyi? Kutaurwa kwazvinoitwa zvinonzi Ishmael akangoti munhu haasi kudiwa naMwari, zvinoreva kuti iwe haupikisani nazvo, unongosiya sekutaura kwaanenge achida kuita saizvozvo. Pane nhoroondo yekuti ivo madzibaba Ishmael ava vaitumira nhume dzavo kana vanovachengetedza kuti vabati ava vanenge vachida kuongorora zvezvichiitika paLily Farm. Ndanzwa muchiti makaendako mune chikwata chenyu, mune mota, mukasvika paguva rava vakaviga profesa mukoma wenyu. Hamuna kusangana nehondo here? Zvii zvakanyatsa kuitika? Panguva yatakapinda muLily Farm takaenda nemapurisa epanyabhira. Saka mukupinda kwatakaita, mota yedu yatakanga ndinayo mota yairatidza kuti mota yehurumende. Saka ndofunga vakangotyira kure nekuti ndofunga dai yanga iri diki, vakadai vakatimisa takati ne twin cab white. Saka ndofunga vakangotyawo kuti mota inogona kunge iri vakomana vehurumende. Asi takasvika, asi mukubatsirika chaiko takashaya chatakabuda nacho. Tiri panyaya yezvinhu zvamakaona zviri muguva ramukoma wenyu, mataura nyaya yemareza nembatya dzavo. Dzakaendeswa kupi mbatya idzi mushure mekunge mavhukunura? Zvinhu zvatakafukunura nazvo mukoma wedu muguva takatora tikaenda nazvo kuParinyatwa. Hembe dzavo dzaisanganisira hembe dzanga dzine ropa. Pane chimwe chinhu chandasiya, makanga mune chigubhu chepfuko changa chiri hafu. Asi chakatinetsa ndechekuti isusu kana munhu ashaika ko unozovigire muguva chinhu changa chimwe, ko kungorasa hako kune mhosva yei. Saka ndaona sekuti evidence yaivigwa iyi vaitofunga kuti pamwe mukoma wedu achangorova zvakadaro semunhu akafa, tingangoti zuva iroro akabva vamuviga zuva iroro, vaifunga kuti zvinhu zvozvo zvichangopera zvakadaro.
tichidzokera mumashure zvakare pane nyaya dzikutaurikawo nevamwe kuti tsvakidzo dzatakaita kunonzi muchitendero chechipositori chejohani masokunai johani masowe havakurudziri zvokuita yatingati kubvisa chegumi kana tithing, asi vatendi kana let's say anga neimba yake anogona kuti ndakuendesa kuna madzibaba Ishmael votora. Tichidzoka pamukoma wenyu, munofungidzira kuti mukoma wenyu zvinhu zvake zvimombe 30 chigayo nedzimwe mota idzi vangava vakavapa here kana kuti zvinhu izvi zvakatopambwa mushure mekunge vada kubuda mutendero? Tinotenda zvakanyanya nemubvunzo wenyu. Zvakaitika ndezvekuti nguva yemukoma vasati vasheka chekutanga vakanga vanzi enda unotengesa imba yako. Mukoma vachitaura namaiguru kuti ndanzi nditengese imba. Maiguru vakati ndakufundira vana bamunini kuti imba ichitengeswa. Vaitoziva kuti sitoramba tikati maiguru ati ngufundira bamunini ubva vanzi chirega. Zviri kunzi mombe dzake aigara nadzo dzakanga zviri zvake zvakazvimirira ega. Aiti kana vakomana vakafunga kuda kubatsirwa anovabatsira, asi aine zvinhu zvakamira zvake ega semunhu akanga aine plot yake panzvimbo iyoyo. Vanga vatenga plot kuleli farm ikoko asi yakabatana neKenan. Hongu vangu vakatenga plot ravo vakazvimirira, because inini kutaura kwavainditi ndikange ndapedza kugadzisa plot rangu ndoda kugadzira patinoti togara tiri semhuri yese. Ndo urongwa hwakanga vainawo mukingavo vachinamata nevakomana vekwana Ishmael. Sekuziva kwedu mitemo yemuZimbabwe inoti kazhinji munhu anenge ane pfuma dzake sedze mukoma wenyu idzi anonyora inonzi will, ende sevanhu vava vari in touch naye most of the times, pane here akanyorerwawo gwaro iri kana kutumirwa kana semessage zvayo pafoni kuti kana ndazoparara ndatorwa naMwari munofambisawo zvinhu zvangu zvakadai? Will haina kunge yakanyorwa, uye Ishmael airambidzwa nekunyorwa mawills. Zvakare pamadocuments ese aprofesa hapana kana chimwe chete chatakawana, kusanganisira laptop hatina kuiona, foni hatina kuiona, zvitupa kana wallet yake chaiyo hatina kuiona. Saka zvinoratidza kuti vakomana vane zvavakaita kuti vakwanise kumbunyikidza mukomana uyu vachitange vatora zvinhu zvake vasingazivi kuti zvichazobuda pachena. Kudzosera kumashure, nanzwa muchiti hamuna kuwana any particulars dzamukoma wenyu, asi mutemo weZimbabwe unoti kuti zvinhu zvakaita sana burial order zvibude zvikara kuti munhu avigwe mafull particulars emunhu uyu anofanira kunge makazvifambisa sei, especially paprocess yeexhumation yamakaita? Zvatikaita mukana watikawana wekuti tinofundira mukoma wedu paidiwa nhamba dzechitupa. Saka ndakangoita mukana wekuti pane pavakambotuma kunotora mapayslip avo ndakanga ndine nhamba dzavo dzechitupa dziri pamapayslip, ndo dzatikatozoshandisa kufamba nadzo tichiita zvezvemaburial orders netsamba dzese dzekunoexhuma. Ndo mukana watakawana kushandisa izvozvo. Ndinotenda. Sevanhu vari kurwadzikana kudai so, ndeipi yambiro yamungapawo vakateerera izvizvi muno muZimbabwe kuti vakasangana nezvitendero zvakaita sezvizvi magumiro azvo, advice o kana mashoko chaiwo enyunyuta munoda kuti ruzhinji rweZimbabwe rukubatsirei? Ndinoda kungoti hongu chipostori hatirambidzwe tichinamatwe, asi ngachinamatwe chine magumo. Mukazonzwa zvakuenda kumaextremes zvofanika zvekuti rambai zvikoro, rambai madzimai enyu makawana dzisiri mhandara, tengesai zvinhu mundipei Mwari, nekuti isusu hakuna mumwe Mwari watinoziva ari pasi pano, kuna Mwari mumwe chete ari kudenga. Saka ndotiwo kune hama dzangu dzinonamatawo chipostori, mukanzwa zvakadai zvakuitika, kurumidzai kusiya kana kutsvaga pamapurisa padhuze pamunogona kuripota nyaya dzenyu, nekuti vamwe vanogona kumbunyikidzwa kuzotadza kana kupindura kana kutaura mukana iwo unoushayiwa nekuda kwehama dzakadai dzine utsinye hunosvika pasiripo. Ndimbodzosera mashure zvakare, ndanzwa kuti makaona nhoroondo yakaoma kuti mukwanise kuwana kana exhumation order yamakazowana iyi, ende ndanzwa muchinyanya kunyunyuta zvikuru nemabatirwo amaitwa nemapurisa epanyabhira. Isi tinoziva kuti kumapurisa uku kune protocol yekuti mukasangana nezvinhu zvakaita sezvizvi vanogara vachishambadza kuti mugona kuenda kupolice general headquarters. Makamboisvikawo here makambotorawo matanho here akaita seaya macomplaints against police? Takambozama kudaro, ndakamboenda kuCID headquarters kuMorris Depo, vakandirifera kuHarare Central, ndikaenda kuCID homicide yepaHarare Central Police Station pacharge office, vakanditi zvakare dzokerani nyaya yako unoripota kunyabhira ikoko. Saka kudzokera ikoko kwakusingashandi nekuti zvakafanana nekubva
mupani uchiwira muchoto kubva kwakaipa toenda kuri west. Saka tikazongoneta tikashaya kuti ko nyaya ichabuda sei, zvichaguma sei, tiri kubvepi tiri kuendepi, takashaya kuti tiri kunyatsoita sei, chii chikanyatsoitika, todi tasina kana mazwi ekutaura. Panyaya yepfuma yamukoma wenyu pane maprocesses ari kumboitika here at least kuti mukwanisa kana kurikavha zvinhu zvamukoma wenyu zvaakasiya izvi? Ndingangoti inini pane mukuru munyowani ari kunyabhira police station izvozvi ari kuratidza kuti ari kuda kugadzirisa nyaya iyi. Musha wenyabhira wange wakachena, akativimbisa kuti tikasvika Friday anova mangwana achazvipira kuti otipa hama dzechipurisa dzemutemo dzichafamba nesu kuenda kunoratidzwa upfumi hwemukoma wedu hunova hwaakasiya, hwatichazodawo kuti tibatsire mhuri yake yave nemakore isina rubatsiro rwakakwana kundisowo pacheduwo tine mhuriwo dzedu, saka tichida kuti tibatanidzewo mhuri dzake nedzedu zvive zvakaringana. Tiri panyaya yemombe apa tinoziva kuti mutemo weZimbabwe unoti mombe dzinofanira kubrandwa, saka dzamukoma wenyu dzanga dzine specific brand rekuti mukasvika izvezvi kana kulili farm pamuchafamba apa munokwanisa kudziidentify? Isusu ipapo hatingakwanisi kudziidentify, asi varimo vanotoziva kuti iyi mombe ndeyanhingi, uye semunhu akanga ine mombe dzakati zvinotori neumbo hwokuti mombe zhinji dzaanotaura achiti ndedzake dzinotaura ndedzemukoma wedu. Mukoma wedu apart from mombe chete akanga ine stock yakawanda, aisanganisira huku dzaitosvika kuma 200, aisanganisira makwai, aisanganisira mbudzi dzakawandisa, posanganisira matoki nehanga. Saka kuti uzive kuti ndezvani, nguva yaunongosvika pamba, takangosvika nguva yekuseni uchitoona zvinhu zvitomhanya nepayadhi kuratidza kuti ndepamba paso, uye zvinosanganisira magas tanks. Bapa nemagas tanks 3 first day ratikasvika, musi watakasvika yo tiona magas tank, day ratikateverera tikaona pasina chinhu. Uye chimwe chinhu chanandasiya, musi watakasvika ndofunga ndewechipiri chisvika pamba ipapo, takaona madzimai vari mubishi kuwacha hembe, zvairatidza kuti vari kuwacha hembe dzine ropa. Saka zvinoreva kuti vanhu vakamurova musango akarara achibleedha usiku hwese, ndokubva vaona kuti aramba kufa, ndokubva vazonomuviga. Madzimai vamati madzimai ava vanga vari ana? Madzimai ndosanganisira vakadzi vanga vari papo, vanova ndivo vanongonzi vakatuma chiro chavatumwa vanoita, kusanganisira madzimai vakadzi vevamwe vavainamata navo. Makwanisa kuidentify zvishuwa kuti idzi inguva dzamukoma? Pane makambowanawo simbe rekuvabvunza kuti tikuona ropa iri chii chakaitika zvazvaita manje? Waiti ukada kuvabvunza unovharidzirwa nevakomana vekwaIshmael vahombe vaimira mberi, vaingoti aiwa izvi ndizvo zviripo, izvi munhu airwara. Saka kuti ubvunze madzimai vano ndo vanhu kuti unokwanisa kuti ubvunze vakasurunguka, asi hapana akakwanisa kutipindura nekuti vaitotyawo vakuru vavo. Pane runyoroko rwokuti mukoma wenyu angadai akavigwa ari mupenyu nenhoroondo yamatitsanangura rekuti makasvika muchiwana hembe dzake dzichiwachwa mushure mekunge zvichiratidza kuti pamwe akarara achirohwa usiku hwese. Munganyatsotipawo kuti pakamira sei apa? Chakatipa isu kuti titi mukoma wedu akavigwa ari mupenyu akavigwa musi wechipiri kana ndichiri kurangarira mangwanani. Isu takazokwanisa kumufukunura uri musi weFriday manheru. Patakamufukunura takaona achibuda fresh blood from the mouth, from the nose and the ears. Saka takabva tangoziva kuti munhu uyu akazopedzisira kufemera pasi pevhu, uye munhu airatidza kuti akafa aine shungu. Isusu pachivanhu hapana zvatakaita sevanhu vanonamata apostori. Takangoti regai timirire tione kwazvinosvika, titange tanzwisisa kuti akashayika nei, tichifambira mutemo stage by stage, tichida kuzonzwa kumberi kwazvo. Saka ndopatakangomirira ipapo. Ndisingazive kuti pamakabva muchitendero chaMadziBaba Ishmael makaenda kupi, uye muri ikoko tinoziva kuti mweya unokwanisa kudzikisa kupa message, kutsanangura zvakaitika kana zvakamboitika here zvinhu zvekuti mweya wakambotsanangurawo here kana kuoneso? Kwete, mweya hauna kutsanangura, asi inini ndingangoti nguva yakazonoshayika mukoma wangu ndine hope dzandakasangana nadzo. Ndakarota Ishmael achinditi unoziva kuti iwe ndokuuraya here umufana iwe? Ndobva ndati inini kwete, haungakwanisi kundiuraya bhozi, hauna password yangu, kanzouraya ndakunouraya mukoma wako. Saka ndichipepuka ndakamuka ndikaudza mudzimai wangu kuti ndopedza ndarota. Hazvina mbozoita 3 days mukoma akanga ashayika. Ndanizoziva muchiti password inenge iri chii? Zvakafanana nekuti hauzivi kuti ini ndinobvepi,
uye ndinorarama sei kana kuti ndinoramata sei. Ndo izwi rakangouya kuhope kwangu ndichitaura chidaro. Zvichireva kuti Madzibaba Ishmael password vanga yedzinza renyu vanga vakaitora kumukoma wenyu, asi semunhu aiva padhuze ndiye vakukwanisa kudi kupfuudza. Ichokwadi kuti ipapo semunhu waunenge uchigara naye unoziva zvese kuti anodei, anodyei, anorarama sei, ndo zvandingakwanise kutsanangura chiti password. Munguva yandakanga ndinamata inini pandakabva hakuna munhu akaurayiwa ndiriko, asi mukunge ndazobva ndaingonzwa kuti kwafa vana vakati, pane mudzimai angofa zvisina kutsarukano, zvisina kutarisirwa. Saka kuti tizive kuti chii chaitika, kwaingonzi munhu aisirwa poison, munhu aitwa sei, takanga takungozinzwa tabva zvinhu zvakasara zvichiitika ikoko. Taito yekuti Mwari akazondiisa ndatobva kare, ndopakanda ndatokwanisa kuma I think 15 years ndabva ikoko. Ndopandakazonzwa kuti kwaana Mwari anofamba netsoka, anova ndiye Ishmael chokurongero. Uye rimwe rombo rakanaka randakaita nderekuti ndakamboshandira kumusha kwa Ishmael ndiri mudhumeni kwemakore anosvika 4 ndichishanda neproject yekubasa kwedu. Ndokwandakanzwa nhoroondo yese yaIshmael inosanganisira kuti mujira mumwe chete anokwanisa kurara nemadzimai 4 vanova 4 iye ari wechishanu, achiita utsina hwese hwaiita vamwe vese vachinzwa. Saka ndo kushata kwanga wakaita munhu, zvinova ndizvo zvakarambwa nemudzimai wake kutevera kulily farm. Kumusha kwa Ishmael kungava kuriko kwaMurewa? Hongu, kumusha kwa Ishmael kunonzi kwaMurewa kwaMusami. Mubhuku anzi sabhuku ainzi Makombe, sabhuku Makombe, yes, sabhuku Makombe ndiye angari murudzi webhuku iroro. Uye ndo makanga atora, kubva kwakaita kubudiro ndo kwaakatora vanhu achiinda naye ikoko kekutanga achifunga kuti zvichanobudirira, asi zvikaramba. Asi sevanhu vemubhuku iri munharaunda iyi, chiitiko ichi chekuti airara kana nemadzimai 4 aya vaizvitorawo sei? Ndo chikonzero chakaita kuti adzingwe ikoko, nekuti vakati mabasa eutsvina hatikwanisi kuagamuchira muno munzvimbo inoyi semanzwiro andakaita. Mukoma Ishmael vaipevha. Saka vakadzi ava vanenge vakatorwa muchitendero ichi here kana kuti ava anenge akavatora kunze? Because ndikuona sekuti muchitendero make musingadi vanhu vanoita izvi zveutsvina asi iye ndiye aitozvifambisa achitomuimba make imomo. Muchitendero ndo maitorwa madzimai ese kusanganisira vasikana vangotanga kubuda chest kana kuti chifuva vangotanga kuzimbisa chest, vaibva vatsanangurwa kunzi vanokwanisa kuita madzimai nekuti vanonzi vaizvarirwa kunzi vagonzi vana amai vanozara vana kuti nyika igowanda. Maonero atinoita kazhinji munhu anotanga kubuda chest ari kana makore 11 kana 12 ndo mazera muri kutaurira? Hongu, vasikana vacho vaisanganisira vanobva pamakore 12 kusvika pa15 ndo vasikana vaidiwa nevakomana vahombe vavaiti ndo vachazvara vanhu vachada kuzoenda kuCanaan. Zvichireva kuti kana munhu asiri pazera iri tongoti asvika kana pamakore 20 ava vanga vasingachatariswa nyangwe dziri mhandara, hawaizokwanisa kusvika ikoko uri mhandara nekuti vanenge vakubata kare. Uye vaiti kana munhu afirwa vanongomupa chero munhu wavada, ngoti ndazina Mwari tora mukadzi uyu. Havanei nekuti munhu ane chirwere, havanei nekuti munhu akadii. Saka ndoona sekuti inini nzvimbo iyi inosanganisira vanhu vane zvirwere zvakawanda zvavakasangana nazvo, zvinosanganisira zvimwe zvirwere zvepabonde. Uye zvakare iye Ishmael aizviti anogona kurapa chirwere cheshura matongo, zvinova zvakatondikachamadza vanhu vazhinji vachishaika ikoko. Zvireva kuti Ishmael airamidza vanhu kuenda kuzvipatara achizviti iye ndiye Mwari, ndiye muponesi, ndiye zvese. Zvireva kuti pangava pane vamwe chero muKenani imomo vatori neurwere izvezvi? Vakawandisa, ndinoona sekudaro. Uye vana vaifa zuva roga roga sekuti vana vacheche vanoda attention nemadoctors nemanesis. Saka hapana aikwanisa kubuda kuenda kuchipatara, aingonzi ndinorapa. Saka kutaurawo kwazvaitwa kwainzi zuva roga roga mukubuda kwaro, mukunyura kwaro, vana vaifa, ndingangoti vaidonha semashizha. Vadiwa vatariri, mazvinzwira kubva kuna Mukoma Maya Muwati vachipawo nhoroondo yavo kana tsekwende yakasangana nehama yavo Profesa Muwati. Zviri kwamuri, asi tinokurudzira kuti kana mune hama dzenyu kana shamwari dzenyu dzamunoziva dziri kulily farm dzakasanganawo nematambudziko akaita seawo, tibatei panhamba dzakanyorwa pascreen idzo. Ndine wenyu, presenter wenyu, Akapondwa.
This is your Buddha TV, Hakudi Masivi, Sly Media TV, and this sport and dream street in the zone and up a news in Daka wonder name of views. Sly Media TV, man, they change my dreams. Sly, oh yeah, Sly Media, Sly, oh yeah, Sly Media, Sly, oh yeah, Sly Media, Sly, oh yeah, Sly Media. Kuchinja vision, yema ghetto youth, kuchinja life, yema ghetto youth. Kutipa nzira sema ghetto youth, kutipa gwara ramangwana rakanaka. Sly, oh yeah, Sly Media.